tinogamuchirai vatereri vevhangeri ndinoitwa mufundisi Simon Mparinga tinoparidza makingdom message series donzvo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yamwari nokuti nhau yekingdom ndeyerelationship ukama hwemunhu namwari zvisinei kuti unopinda kereke ipi saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri iri haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom tinokutendai mwari vakuitire nyasha zvikuru amen asi ndine zvandanzoita pano paridza nekuita pane zvandandiite jesu pane nguva yaaishumira muchechi pane imwe nguva yaakasvika akangokurura matebhuru akatora chamboko waitova ushumiri hwakakwana ihwohwo unoda kuti timbokuparidza kuti sometimes mumba mamwari munogona kuita dzimwe nyaya pamatebhuru pamapulpiti asina kumira mushe jesu akaita jerasi raiva muna jesu nderekuprotekta imba yababa wake inonzi temple kereke kureva kuti agreat teacher kana mudzidzisi mukuru akanaka anozivikanwa nekufarira maresults evana vake kudarika mbiri yake yekudzidzisa kana kudarika kufarira salary yake nokuti nditicher ticha anoti kana mukafoira yangu ndotambira is not a good teacher is just a teacher a good teacher is worried kuti sei vana vari kufoira haamboti yangu ndiri kutambira no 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 you see saka pane nguva yekuti I had a picture mwari vakandipa a vision ndakarota mudzimai wangu achifamba nemumwe munhu ndakazvikuita izvozvo pane panoda kurotangirozi apa ndakarota adzimai vane chikomba ndichibva ndatozviziva vachibva vauya kumba ndobva ndatanga kupopota wangaona umwe murume wewo saka uchandida kuzodii kuzodii nyaya tichingopopota kudaro vision yakabvayapera saka ndakati mwari ini hatigona kududzira mavisions mwari ndokubva vanipa picture yemba kana kuti yajesu achikudubura matables muchechi nokuti mukadzi anomirira kereke saka mukadzi wangu pandakamuona nemumwe munhu ndimwari vari kutonditi jerasi rawaiita iwewe pawaona mukadzi wako ane mumwe munhu ndo jerasi randida kuti uiite ukaona muchechi mangu maakuitika sirizvo saka pano kukudurura matebhuru chete jerasi for the house of God nokuti reganikudze zvinhu zvenyasha hakuna munhu anofanira kuzobatirira mumwe munhu aita sekunge akazviwana neefoti yake kunamata its by the grace of God his love kutoti ndimire pano ndiparidze kudai hakusi kururama kwangu kururama kwake iye akandisandudza simple nhau yekunamata mwari munew testament its by grace saka jesu paakapinda mutemberi akaona vanhu vaichinja mari reganikudze mari yakanaka mari tinoida but inotoda dzidziso yakakwana kuti irege kuenda out of hand pazvinhu zvamwari nokuti inogona kusvika palevhu yekuti inenge yaamari kudarika mwari muimba yamwari jesu paakakudubura matebhuru paitova nemari haana kuti mari iunzaitivakise chechi anga aziva motivhi yemari iyi kuti inenge yaakutora donzvo rekunamata kwacho saka naishe kana mari iyi maakuirasa imi makambonzi uyai nemutero wepatemberi mukatoita miracle mani kufishu mukauya mukavapa ko iyi maivengerei there was a revelation about it vanhu vaichinja mari muchechu vaiti kana vanhu vabva nzvimbo dzichechi yaiva 1 vanhu vaibva nzvimbo dziri kure saka wese anoda kuregererwa anofanirwa kuya nehwai mbudzi kana mombe saka vepedyo ndo vaiuya nemombe muchechi vachitaimira vekure vauya nemari nokuti hazvaiita kuti ubve kure nembudzi inogona kufambidzira yaitoda kuchekwa iri mhenyu saka vepedyo vanga vaakubhenefita pazvinhu zvamwari ranga raa bhizinesi ravo pazvivi zvevanhu
yeti Jesu wacho achuya panyika akaberekerwa mudanga kuna kuti ari kutoudza mombe dzacho kuti mukaona maakudiwa kuchechi hazvisirizvo haakudiwa kuchechi ndini saka ini ndindatanga tauya kuno Jesu wacho kuzoudza imimi mombe kuti zvamakaita zvakwana samombe novuka hadzina kunzwa pamwadzinzwa Jesu akazodziwana kuchechi futi Sanzi kune vaitengere samombe makwai njiwa kuchechi nai momba munakuona here shasha ichiberekwa takaiona zvinorevei momba hadzina kuziva dzaingofunga kuti ashaya room gamba idzo ndodziri kushaiswa room Rumu ya mombe kuti vanhu vachinamata kuburikidza nemombe nekwai ndoya farwa saka Jesu hana kushaya rumu Jesu ari kutoshaisa mombe rumu kuti akusisina zvinoita but nokuti mombe zvayo haina revelation it's okay saka Jesu ndokubva azoya muchechi iye ndiyauya kuti vanhu varegererwe zvivi by the grace of God but vanhu vatiri kuda kuregererwa nemari yavo mari yaitoshandiswa kuti wese anenge atenga mbudzi kana mombe chivi chake choregererwa mbudzi yochekwa saka Jesu ari kuti ndini price yacho mari yenyu haigone kubhadhara zvivi ndauya inini saka ndini kuona imwe system inosubstituta zvandakainga there is no amount of money that you can give God to forgive you never kana kune doctrine yekuti ukaunza mari yakati mwari vachakuregerera I choose to differ ini naandiudza kuti be jealous about it salvation is a free gift hakuna mari yauchabvisa kuti uregererwe dai zviri zvemari waikwanisa here funga kwako mwari angade mari iwo usati watombobata kana 3000 nematadziro ese wayo mwari wobva ati kukuregererai 10 kufa chii changa chadarika price yemari changa chaakudhura zvakanyanya mwari ndokubva vatsvagawo chinodhura kudarika mari ropa rajesu saka ropa rajesu rikaedza kuburitswa muchechi vakapinzwa effort yevanhu I'm jealous for the house of God nokuti zvinhu zvarume ndezvenyasha hakuna shasha hakuna akagona shasha ndiye jehovha wacho akatuma mwanakomana wake mumoga akaenda pamuchinjikwa afunga nezvemu sei ropa rajesu raashoma pateburu pateburu pawanda fundraising not faith raising iro richiti without faith you can't please God no wonder last Saturday I was shocked handakuya ndichida kuparidza izvozvo but mwari ndoba vakatanga neni riripo discup rakanzi offering inounzei kana kuti inokupei ndakaresearcha ndikaona kuti problem hombe haisiye kuti vanhu havabvise vanhu vari kubatsira vari kuyamura vari kuita zvinhu pachurch mari vari kubvisa vari kusapota ministry but life yavo ukaitarisa isi kuchinja vane makore vachiunza mwari akatonipa picture yevanhu vanomira pano vaane makore pano takawirana tese pano inini ndachinja masutu vanhu vacho asi kuchinja mwari akanditi iwewe ndione mhosva yevanhu you are guilty nokuti a good teacher haafani kuzikana negood salary afani kuzikana negood passing rate nemastudent your life must change ishe chikonzero chinzika ndinzwa izekeri ndakakuita watchman kuti anenge afa usina kutaura ropa rake riri pauri saka mwari kana akandiita voice zvako zvinofanirwa kuita kana akandipa shoko rinoita kuti zviite so Jesu anopinda mutemberi okudubura matables oti imba yababa vangu sare rekanimbodzoka musi wesaturday mushana munoziva here kuti ukaunza offering kuna pastor pastor akakupe profit uye haisi loto yekuti uchibva pano nosvikowana imwe mari somewhere God can do it in other ways but not always chinoitika pano kana waunza offering it's a spiritual exchange
unongochitora zvisingaoneke chinonzi nyasha kana kuti zodzo nokuti ini ndiri vhesel yaMwari but zodzo haisi profit I power rinonobata pane zvaunoita kuti uwane profit but tine vanhu vanototsotswa kuti ukangonipa inini uchingosvika pana akanipa kawana imwe 1000 Samson akambouraya vanhu neshaya yembongoro sei bhaibhiri rakanyora kuti achipedza kuuraya akairasa David akauraya Goriati nedombo sei dzimwe hondo asina kukanda matombo zvimwe zvacho mwari vanongoita ipapo haisi mharidzo ndine munhu akanditekisira meseji mufundisi pamashedzera ofari ndida kupai mari yebhasi pandasvika parengi pane andipa 20 zvakangoitika kwaari chete iwo ukandipa unogona kutadza kuenda kumba saka handipari zvaizvozvo shaya yembongoro ukasarasa unoruza Samson hondo dziri kutera hadzidi shaya mwari wedu hasi wehistory ndeve revelation kuti nhasi ari kuti kudii kwete kuti akambodai itaone anodaro nguva dzinosiya is the same yes God doesn't change but he can change things iye haashanduke asi ane simba rekuzvishandura haashande nenzira imwe chete vanhu vakava nenyota vakada mvura vakanonwa pamara ikatapira vatifambei vakanzwa nenyota vakanwa padombo anoramba achipa mvura but nzira dzake dzinochinja